Mufaro wangu vadiwa vatariri kukugamchira imu na ichino chirongwa. Tichende ramberi, tichibata madzinza. Akasiana siana. Anowa anowanikwa munyika yedu ye Zimbabwe. Padarenyo atisati taribata. Hazulei kuti atisike ikoko. Tichange tiribata ozwekare tichikurukura nekuda kwaro muchirongwa chino. Ndinotenda kuti vangava nesu masvondo apfuura. Tirikubata isusu dzinza reshumba mbizi. Zvakatsana ngurwa kuti shumba mbizi chiripo chierwa apa imbizi. Asi shumba chiratidzo cheumambo. Ndo saka muchizoona vachinzi shumba mbizi. Kuti vatipe nhoroondo izere ndavaredza zvekare va Steven Trinity Chidawanyika kuti tiendere mberi tichibata svondo rakapfuura patakasira tainge tasvika pakuti tsangwa mukosi afa ipapo vapinda munyika yechivavari waichi ndiani ava kusimudza kubva ipapo va Chidawanyika ndinogamuchirai kuchirongwa sanganai zvekare nevatariri vedu tosangana zvakare muri yeZimbabwe tichikupai nhoroondo yedzinza redu kwa Chidawanyika kune vanhu vakawanda vanoziva history norundo kana vachizokwanisa kuuya ngavo uya vazotaurirwo pamwe ndiri kukupai zvandinoziva handidi kuti vazouya vachiti vakati taurira nyaya dzedu dzehandizvo zvakati akwete ndiri kutaura vangoitawo lucky kuti mhanza yakanaka yekuti vari kunzwawo pamwe chete nemhuri yeZimbabwe tsangwa mukosi ndiye empara wekupedzesera wekutongi hwedu waitangira kugungwa nguva yanga achitonga iyoyi tasangana anowasochangana ndiye anga kutonga kuzasi kwedunhu southern region Zulu kingdom achati ave pa apo mambo anga akurwara tsanga mukosi vana tete hanzvadzi dzake vanoti chikanga nyarumwe chikanga ndi princess kutaura ndaita nyarumwe ndokwanga karorwa kwana humba makombe sene mekuti nyarumwe umwe wacho mudiki tirikutaura vakuru chete ma seniors vakurukuru ainzi chikanga nyamombe chikanga nyamombe anga akarorwa kwana nyati saka mambo warwara ndobva pabuda shoko rekuti pane ma generals tingati vakuru wehondo wana wanoti juru nyamandoto ndo anga vari vakurukuru ma generals juru nyamandoto kouya mutemberwa kouya matida pasi kouya bvumbi vakataura akatanga nyaya indi juru nyamandoto kuti ngatiurai mwana wa mambushu tafange nyika uyu titore humambo vamwe ava vasati vanhengirika ba vanatete vachibva pane vakanoruma nzeve vanatete ndo kuti ngatitore mwana tende tonomuwige amai wa tafange nyika akanga akauya nehondo iri nhapwa kubva kubhohera kwanyashanu ndewe shawa ari mukunda muchena akauya akabereka kamwana kumusana kakomana ndofunga akanga wane gore kana kuti gore nemwedzi mumwe kana kuti kanoberekeka kumusana kubva bhohera kunobuda kwamutasa kakanzi newe kumba kumusha kwake takura mwana uende naye mwana wehanzvadzi kuti azouya achititaurira pavakafira akura kamwana aka kakakurira mumusha wako achidawanyika muhumambo ate zvara zvino achibva aroora ari musha muko achidawanyika ariwo mutupo upi shawa ishawa zvindi mwana wanyashanu zvauya na tete wake mwana uyu mwana tete mwana wanyashanu asvika achibva vakadzi wanzi ndandanda pasi mambo kwaakunonhonga vakadzi wekutanga vaanoda vamwe vachazopuwa machinda nemamesinari vakanga vachivarwira asi wekutanga anotorwa namambo saka mukadzi uyu akatorwa namambo abara mukomana uyu tafange nyika kuita mukadzi watsangwa mukosi kamwana kakauya kari kumusana kanonzi muchena kari kudunhu rekwamuchena kusenda gastens kakazopiwa dunhu kaaka general futi asi ugeneral waane marengisa anodzika anochidzika chidzika wakanga vari mageneral makuru makuru wanga vari mumakomo anga ari padhuze nenyamandwe kufanana nana murahwa vana zindi
wana kusakupanya ishumba izu. Zakanga zine mani, yu wangu wacho angoro wakwashi. Kufana na nana chumoyo, kuisti. Kwa kaoneka, kwa katanga ushika ma Arab sinema Portuguese, washifunga kuti, nekuti chumoyo ndi moyo, ndiye wese arukungonzi, monomo tapa, saka ndia ndi moyo. Waishika, washifunza, waisaziwa kutaura language, washisensa masaibu. Kuta otituna munu anufika ngundu. Kwa fakata, mtape, watu wakawaniso kwa mambu. But wanashia wanga urumalevu wakasi anasiana. Iwo wanashumoyo wanga wari, ishe asiri, weko wa shida wanyika, asiri weishu mbaba. Saka asiru ngozi mwene mtape, unuzi mtape. Ungo uko kume, pa mwendewe umbandie, ndio wanama kombea, urungozi wa mtape. Mambo wese wainzi mtape, mwene mtape. Shida wanyika akangari mwene mtape, ari empara. Changa mire. Ndiye changa mire. Asiwamu. Zichireve kuti mwene mutape. Mutape zvinorewa mpambi. Ndiyo saka sochanga na ainzi dabuka. Ha? Dabuka ntawe. Mpambi unu kujakaira. Kupamba. Mambo wese wa ainzi mpambi. Nekutu wakazi wari kuya apaka. Wakena joku pambuka. Mwembe ziri kuya zakena joku pambuka. Zewanu waka vana uku. Asiva ngwacho wakukuza misoro stere. Endai muno tore zungu zinu muye nasu. Vachifamba madzimambo. Mm-hmm. Pane pavanosvika here. Votadza kubudirira. Mm-hmm. Anditi tati ndiva na mwene mpambi. Mm-hmm. Pane pavanosvika here. Votadza kubudirira. Vozoguma votiza ikoko. Kana kuti maingo kwanisa kubuda chete muchende. Munore weye ndatadza kunzwisisa. Ndirikureva kuti mukufamba kwatinenge tirikuita. Anditi mataura kuti vata vagurusu vatapinda taamuchwa. Taiwana patinosvika paine vagari venzvimbo iyo. Vanga pasina vagari. Hapana vanhu vanga vari muno. Vanhu vakabva guruswa. Asi taiti imimi endai munogare papo. Imimi endai munogare papo nekuti taida vanhu vanono chengeta nzvimbo, kumbata nzvimbo. Saka vakanga vari mudhuze dhuze na mambo waigara munzvimbo dziri padhuze na mambo. Ava vamwe avo vakazoendeswa dzasi dzasi uko nekure uko. Vakanga vari vedzimba dzakanga vanga vari varanda vamwe vacho. Asi vaine zviyerwa zvavo, vaine mhuri dzavo. Saka vakazonga vazokura zvino vane upfumi wakati kuti taituma nyamandwa waienda kuno raider. Vachinotora kana ari vanoti ma taxi men nevakadzi. Ndoku ya kwa ita mai wa tafange nyika. Mukunda shawa nyashani. Wanatete wanzo wakuti tafange nyika da kuurawa. Anga hari kuma ndofunga 14 kana 15 years. Izera rimweche tena chaka. Izera rimweche tena sochangana. Izera rimweche tena sachangana wazari kwa muna 1780 tafange nyika akazofa muna 1890 so changa nakafa 1895 wanga vari vese same year chaka akanga ari mudiki nemakore mairi matatu tinana shacho wayo wakada kwenzana tina muzirikazi izera rimwe chete no wakomana vese mazera rimwe chete kungoti nguwa ndidzo tisina. Norondo iyo iyi iripo inotaura ndinokubatirai kusvika kuna ana India kuna na Tapu Sahib the tiger of my story tinopinda akarwisana nema British ndichisanga taura kuti uyo aitonga shida wanyika akati achitonga uyo aitonga shida wanyika akati achitonga zvamuri kutaura zvekuti munomotapa anga ari shida wanyika. Ndinotenda ipapo nekuti jekesera nhoroondo. Asi pazvino rikaiti mbotora mafemo. Tinodzoka zvekare tichiendera mberi tichidzika nayo nhoroondo yatiri tiri kubata. Apo takazambira kushumba mbizi. Ndokambira zvekare muchikamu chinotiendera mberi nacho chirongwa chedu. Madzinza, usendo lweZimbabwe. Tichibata zvekare madzinza akasiyana asi nhasi takazambirana nedzinza reshumba mbizi. Ndichidzoka kwamuri vachida wanyika.
tasiya isusu muri kuti taura kubva kuna tsangwa makosi asi nhasi taakusvika pamuri kuda kuti muchititsanangurira kuti mutasa wekutanga ndiani nekuti mati apa makasvika uku kudisi uku anga asiri mutasa ainge akagara pachigaro tafange nyika atorwa aenda kwasekuru kwakabva mai wake anditi mai wake uchiko asi mwana watorwa wawigwa nanatete wanamtasa wakanga wachida kuuraya mukomana uyu ndobva kuti taakutonga izvo nekuti baba afa havana kuda kuuraya baba zvavisingaitwi izvozvo wakada kuuraya mwana wacho anga achigara crown prince zvichibva zvaramba nekuti akanga avigwa kwete kure kure ndirofunga muchena kubva kwa DC uko inokwanisa kuita ma 60 kilometers asi ne mamirira anga akaita matsoka terrain wanga usika kwasi kuona munhu ndosaka maputukeza asina kusvika ikoko zvese zvinozonyepwa kunzi ye vakazodai vakadai kunyepa saka zvaita saizvozvo nyamatoto akati ndaakutonga tete ndobva auya kunogadzwa umambo hunogadzwa nemadzitete ndobva ataura kuti imi vakomana imi juru nyamandoto mutemberwa matida pasi nabvumbi hamusiri vemba dzekutonga tiri kumirira kuona tafange nyika tikasaona guva rake hapana mambo mwano iso kana tamuona achifamba apa tsurududu kupinda mumusha tomupa umambo hwake ndava ndiye muridzi wechii umambo hazvina kukwarisika kuti wanatete wakabva wataura kuti imimi hamutongi ini ndaakubata umambo ndichikanganya rumwoyo ari mumusha maakaroorwa mana makombe ndosaka muchinzwa maputukezi paakanyora history akataura kuti mutasa akatorera makombe umambo nditete akanga akabata umambo hweyamwana wehanzvadzi ari mumusha maakaroorwa kubva muna 1796 pafa hanzvadzi yake kusvika muna 1807 ainge akabata umambo achimirira kuti pange pachitsvagwa anofanira kuva mambo chaiye hakuna anotsvagwa bakudzimarira mwana auya uyu umambo hwanga huine line hwedu handiri kutaura hweshumba uhu hwenhoo yeshumba haupindwi nezvemangamanga ba kwete saka vangarumirira tafange kenyika ndiye chete aifanirwa kutonga uya akanga andohwa anga aine mabrothers tafange nyika asi vanga vasingatongi nekuti vanga vasidzimba dzekutonga iye ndianga asapose kutonga saka vaita saizvozvo nyamandoto wambopinda yee ndaakutonga inini kanzi hautongi hausi imba yekutonga ini ndabata umambo hwacho kudzimbara mwana wehanzvadzi yangu adzoka achitonga ari kumusha kwake kwaanga ari kwahonde kwaoneera humba makombe u zvaita saizvozvo vakomana vaya vakaramba vachirwisa makarwiwa tiri kutaura apa sedambe makarwiwa wananyamandoto vachirwisa vachida vachiuraya wese vangofungidzira kuti angangotora umambo go pakarwiwa tete uko achirwiswa murume wakanga ari general wofutika humba uyu achirwisa kuti umambo husadi husatorerwe mukadzi wake bawakabatira hanzvadzi muna 1807 nyamandoto vakaisa pressure yakanyanya zvikanzi imi makatora umambo maakatoisa kumba kwei kwevarume wenyu zvikanzi kwete nachikanganya rumwe kuti ndikupangidzei kuti handina kuhutora ndaakuhupa munin'ina next in line angari pazasi pake chikanga nyangombe anga akarwa kwamakoni musikana zvakare wari kubatira mukomana asi wari kumuziva kwaari asi zvichaitika mberi hapana akazozviona sekuru vavo hana kuzombotonga tafange nyika haana kuzombotonga kuda ndikudzorei ipapo ndipo here pari kutonga uyu mwanasikana ndipo here panozosvika maputukezi nekuti kazhinji kana taakutarisa munhoroondo ndo pano patinowana zvinyorwa zvakawanda zviri kutaura ipapo ndizvozvo maputukezi ainyora history ari kunyanza havana kupinda mukati ndosaka muchiona pane inonzi pink map kana kuti the rose colored map yaibata territory yemozambique yemaputukezi yakanga yakatangira kunyanza kuenda kunobuda kuzambia kumusoro kwezambia yainosiya nzvimbo yaye zambia yakati tunduruya yaibva yadimbura kuenda kunobata kuna Dar es Salaam
yese yainzi Mozambique. Saka pakauya ma British achida kuedza kutonga, akanga achida kuedza kukuramba claim yaitwa na maputukezi. Zvamata ura hongu, paitonga tete, akabata umambundo pakauya maputukezi. Akanga atu umu, akanga ashika muna 1600, muna 1400, 1498. Wanafashiko utagamba. Asi kupinda mkatikati nekuziwa wangu wanu, nekunzwa wangu wanu, norondo zitura wane wanu, vayenda kunotenga zvinhu kunyanzao. Wachitara kuti mambo yedu ndi ningi. Zanga sasa zadi, zanya so itu. Apa ndipo waka zenge waka kutanga kuziwa, washinyura. Because waida kuhi sama reports kuna na mambo wao. The king of Portugal. Anuwa esensa futi, shumba futi. Kuti, wana watiri kugaranta ura nao, ndo wari kutipa lendi ya tiri kuti ya enyui. Paifara kwa kuita zinyoro. Ndo saka waka chita wana lobe ngula kuti nanzi uri king. Wana mzirika zuri king. Mzirika zuwa angasi king. Mzirika zuwa angaka tiza chaka, mfekani. Saka anga sika gunugu ziti. 1815, chaka apinda. Wana mzirika zuwa, waba mumbi za mchi zirika za chaka. Waka tiza. Doku ya kunundika wapape kugara. In. Ta wapape kugara. Waka gara za kanaka naka. Waka darika ne mjumbo ya tasangana, soshangana. Washibu wapinda kuenda kune umwe mwana wangu kama. Waka nugara kuna kama. Waka batana ne aruda zonzi koi sani. Ane language isiri ye bantu. Iwa wasima bantu. Dichita nurondo, kutwaga nurondo, isiku zikana. Makoisani, ndaka wana ari ma Chinese. Akaita marundi ku Cape Town. Washi ita exploration ya ingo ituko nema Arabu yu. Nema Arabu nema ningi. Waka pezi sera waku gara mu ningi. Waka tora wangu wakazi washi zika pasea. Waka watora mu kuna na Sudani kwa taa tambu gara kwe kwe. Niku nanda Tanzania. Waka waya waka gara waka. Ndo waita kuti ruwara kwa waru kuti chinje hizi ngungu. Asia mkatarisa ma bush. Aruzi ma bush me. Ane ma Chinese ya yu. Pamsoro pezu language yao. It's the same nechi. Aina bantu. Saka wakanga wa vipi. Havasi ve muno. Wakanga wari kusaidi jeku ningu. Ma paintings anuta kwa mzi Bushman paintings. Haase hao. I language ya kanga iri konguwa iyo yo. Ye wa vimi wese. Muka mashika pa mjimbo mnufa wata na kunyora. Muka za maka wona mjimbo. Nekuta kapa shika. Kuita watu wanozu huya wanu kwa sauti. Paka mbu gara wanu pamu. Ezi mbangu wa vimi. Asi choka di chinuti. Asi ma Bushman akaita ma Bushman paintings. Tinotenda wa chita wanyika. Ndinotenda shukuru vadiwa vatari ndinotenda kuti tiri kunyatso kubata zviri kutsanangurwa pano inhoroondo yakadzama dzama yekwatiri kubva tichisvika munyika yedu yechipikirwa nasi unoyu asi tiri kuibata zvekare tichinzwa kubva kakuhumambo hwachida wanyika vanovaiva vana shumba Mbizi ndovari kuti jekesera pari zvino regai timbotora mafemo tinodzoka kwechinguvana. Ndinogamuchira kune chino chikamu chechitatu chino chikamu chekupedzisira chechirongwa Madzinza usendo lweZimbabwe. Tiendera mberi tinayo hurukuro yedu yatiri kufamba nayo kwechinguva chino apo takabata isusu shumba Mbizi ndovo vatiri kudzika tichipinda navo tichiona kuti zvakamira sei. Vachida wanyika tichienderera mberi mungada kuti tijekesera kuti tasiya paya umambo wabva kuna tete vakuru wava kuna tete vadiki. Tisa nangorire ipapo kuti vanozodzoka sei vana mutasa kuti vachizogara umambo wavo. Wana wemumba umu asi vari kunetsana nehanzvadzi dziri kuti hamutongi. Chikanga nyamombe wapiwa muna 1807. Akatonga kusvika muna 1813. Nyamandoto achitiwo ndiri kutonga futi asi angasi kutonga. Nyamandoto tete waya waya chikanga nyamombi wakazofa muna 1813. Nyamandoto achibva kuti nzuri kekutanga, right? Watonga kubva muna 1813 kupafa tete chikanga nyamombi kusvika muna 1817
tete chikanga nyarumu achitaura kuti aiwa kwete hausiri mambo hausi mambo hausi mambo ndobva kwakwanisa kumutorera futi hondo dzichirwiwa kuchifiwa kuchifiwa saka hondo dziri kurwiwa panguva inoyi ihondo dzeumambo dzevana veumambo vana veumambo vanhu vairwa hondo yanga vari vana vedzimba dzeumambo muranda anorwa hondo ane nyika ane nyika isu ndisitainzi guvera nyika isu tsangwa mukosi kunzi mukosi spider kugadzira dande mutande nyika yese yainzi ndeyako vana vainzi endai munogaripa munoda nyika yababa wenyu yakakura ndokutama kwamakaita mese vana tembo muchienda enda kwese uku zvisinei tete wafa nyama ndoto watora muna 1813 wakwanisa kubviswa futi muna 1817 tete chikanga nyarumwe achibva ahutora kechipiri kubva 1817 kusvika muna 1822 achibva afa vakomana vaya vachibva vati mazikadzi aya atinetsa adini uyuwo tafange nyika haana kudzoka kubva kwamuchenda kwanga aenda kwana sekuru wake uku vatoroora uku vakanosvika akapiwa ana mainini wairi weshava kwakabva mai wake futi kwakusina vanhu vakawanda mazuva iwaya waningirika paya wapiwa tete wafa nyamandoto achibva atara kuti ndakutonga tete wafa 1822 ndo kuguma kwakaita umambo hwekwachida nyika nekuti wanga wakabatira tafange nyika toti 1822 physically tichinyatsoningirika kubata chibatiso ndo kupera kwaita umambo hwekwachida nyika nyamandoto ndobva apinda kechipiri 1822 achibva afa 1822 nekuti anga akanganisa handichataura madates ndinoda kungokupai kuti achifa nyamandoto 1822 anopedza goreka kuchibva papinda mutemberwa achibva atonga akasvika kuna na 1846 achibva afa ndichazokupai madates zvakanaka muzonhingirika tazoita imwe program right nyamando mutemberwa achibva afa kuchibva kwapinda anodaidzwa kunzi matida pasi matida pasi ndiye baba watendai chifamba usiku munun'una wake anonzi bvumbi handizi kuti wanga wari wemumba mumwe chete here kana kuti wanga wari asi anga ari mabrothers vese vanhu vesautaura achibva aona kuti baba uyu onogona ndinogona kumutangira kufa vanga vava madharaka tiri kutaura vanhu vekuzvarwa kuna ana 1750 something vanga vati kurei vanhu ivava ndobva wataurirana because pakutanga vanga vakati tinochinjana nekuti iwe uda kutora umambo ikakanzi aiwa tinochinjana kana ndafa wekupinda saka nyamando matida pasi wapinda ndobva aurawa nabvumbi bvumbi akatumira wakuwasha wana makoni ndokuuraya matida pasi baba watenda ichifamba usiku ndobva agara iyi bvumbi achibva wanga ati ukureo futi ndobva atunga mbichana ndobva afa wawana mutasa chida wanyika yaperera muna 1822 kuna na tete apa ichibva ipopapo pana bvumbi apa waakuda kudzokera kune mwana wajurunyamandotokwa nekuti mabrothers apera kukanzi zvakwawana tete wekwamutasa kwakachida wanyika tawaranda izvo taakungogarawo mumusha wautongwa newakomana kwamutasa ndobva wagara pasi wakati imba iri kutonga hatiendesi kwanyamandoto nekuti nyamandoto watonga kubva muna 1813 muna 1813 kusvika 1817 tatoti wapinda achibva azopinda 1822 achibva afa 1822 saka wapinda haachatongi futi taakuti upinde uyu matida pasi angari number 2 kukanzi uyu number 3 matida pasi akaurawa zvisina kunaka saka taakupa mwana wake atonge kwaakupa tendai ichifamba usiku etendai ichifamba usiku azvarwa 1870 zvese zvakazouya varungu zvese zvauya paana chifamba usiku pane mamwe madzimambo aripo apa ndanhingirika yandataura kaya vana matida pasi wara kubva kwauya tendai wakatonga achibva afa muna 1902
kufamba usiku mutakurwa. Kunzi mutakurwa kufananidzwa nezvinoitwa maputukezi nemaarabu kuiswa pauchanja. Chitakurwa samambo. Handiti? Ndo wainoenda kuno trader nemaputukezi nemaarabu siku wizu kunyanza u. Ipa hapo mungada kujegesa zvakare. Kuti sei tiri kuona ava maputukezi nemaarabu. Mukuuya kwavaiita kunoku. Vaingoperera munyanza murwizi umu ndoma vaifamba vachitera. Endai munofambe muzambezi vali muwange national park. Endai pindai. Tonoti munosvikepi. Saka maputukezi nemaarabu aitochika kubuda waifamba wari munzizi. Regai ndikubate muromo ipapo vachita wanyika. Tino endirira mberi zvekare nacho chirongwa chedu nekuti nguva dzedu ndidzo dzoramba dzokukwitirana nesu. Asi kwanazi tinomirira pano tokurudzira zvekare kuti munokwanisa kushandisa namba dziri kubuda pachivhitivhiti kuti tinge tichikurukura tese tigobata zvimwe zvakasiyana siyana. Kwanazi tinomirira pano.